You whisper to whom? To her. What do you say? I confuse it because I know she loves God so much. When she was ordained, they did not know we were behind. We wanted to use it for witchcraft. Because the power she's carrying is big. She can even kill. What else did you do? To her, just exchange the power. Exchanged the power. Exchanged. This one she can see. But as witchcraft, we need that power. Right now, no more from you. Yeah. Now you must leave her. Yeah. I want you to go. I don't want to. Yes, it's powerful because it belongs to Jesus. The power is Jesus. Now you must go. Leave this body forever. I command you now. Mangwanani akanaka kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda muma confessions edu. Anzi makadii mukoma nashi. Ini ndava ne 4 years ndichigara nemurume wangu. Zvose ndakabvisirwa mari kuvabereki vangu. Pari zvino ndakazvitakura. Ndakateererawo chirongwa chenyu chamakaita na gogo mamoyo. Ndakanzwa sekunge gogo vaitotaura inini nekuti before upenyu hwangu waifamba zvakanaka, asi zvakazongochinja kubva zvandakaenda kuZimbabwe muna December. Pandakazodzoka kuno kuSouth since January basa raramba kumuka. Ndakatanga kuona tukumhopo tukutatu panengo pangu. Ini pandakaona tukumhopo utku semunhu ari careful neutano hwake, ndakaenda kuclinic but zvakanzi haisi STI. So ndakadownloada show yenyu ndikati ndizorakidza murume wangu, but iye akango ignore. Kuno kwandiri ndakambobatsirwa nevamwe madzimai vakati ivo kucheka sari it's 500 rands. Ndaikumbira kubvunza kuna gogo nekugroup kuti ko kuchekwa sari unobhadhariswa here kana kuti unozotenda wega. Tukumhopo utku 1 kacho katokura zvekuti unokwanisa kutokadhonza, but zvakanzi haisi siki. Saka I am worried kuti ndoita sei. Rimwe dambudziko, murume wangu anoproducer kana akarara. Ndakambomuka ndikaona kuti murume wangu ainge atoproducer. Ndakabata ndikaona kuti ndainge ndatozadzwa urume uyezve mashits ainge akatotota. Murume wangu ndakazama kuti ndimuonese, asi mumba mangu munoita semapinda mweya wekusanzwisisana nekuti akabva atotsamwa akati it's none of your business. Saka ndinokumbira kubvunza kuti izvi zvinokonzerwa nei kuti murume anoproducer akarara? Izvi zviri kukonzera kuti ndiite high blood pressure. Ndava kutotyira mwana wandakasenga. Ndaikumbirawo mazano nerubatsiro nekuti munoziva kuti mazuva ano tava kungorarama tisina vana tete. Saka kuti ndiudze vanasisi vangu kuti bamunini venyu ndizvo zviri kuitika kwavari, ndinotya kuti ndinoita sekunge ndafumura murume wangu nekuti murume wangu ndino
ndinomuda, ndatenda kune avo vachandipawo mazano. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Ndinokumbira kuti avo vane ruzivo ngatibatsirei hanzvadzi yedu iyi. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi ainashi, ini handizivi kuti problem yandiinayo yakakonzereswa here nezvakaitika ndichiri kuma 17 years. Zvakaitika ndezvekuti kuma area kwatakakurira kwaiva nechimwe chiground chataitambira bhora. Tainge takatocherera mapango patone magedhi ebhora ainge akanaka, asi paground apa paitova pamba pevanhu, asi painge pava padongo. Isu takangokura tichinzwa kuti amai vepo vainge vakafa, then baba vacho vakazowana umwe mukadzi vakazotiza vose pamba pacho. Imba iyi yairakidza kuti yaimbova yakanaka, asi zimba iri rainge rava kudonha madziro nekuda kwekugara pasina vanhu, uyezve vanhu vanoita zvekuba vainge vakaba madoor frame nemawindow frame. Isuwo tichikura takangowana pava padongo, saka taingotamba pamba ipapo. Also vanhu vemuarea medu vaitoita zvekudimbudzira nepamba apa because jurawo rainge rakadhirika. Pamba apa pakazotanga kugara rimwe benzi, but aisava munhu mukuru, maybe aiva zvekuma 26 years. Benzi iri raiti kana tichitamba bhora robva rabuda richitimhanyisa richiti ibvai pamba pababa vangu. So one day ndakazoenda neshamwari yangu kunotamba bhora, asi takasvika kuground kusina kana vanhu, tikatanga kungoita game yemapenalty. So shamwari yangu akati achikika bhora rikabva ranopinda muzimba riya, ini ndakamhanya kuti ndinotora bhora riya. Pandakapinda mumba muya ndakaona benzi riya rakangopfeka sketi chete. Parakandiona rakabva rapfira mate pasi rikati nhasi wava wangu kusvika murufu, rikabva ratora chidhina kuti rinditeme, asi ndakabuda panze ndikatanga kutiza. After chinguva benzi riya rakabuda rikatanga kundimhanyisa kubva kuWaterfalls ndikabata Prospect kusvika kuParktown richingonditevera. Ndakazoita lucky, shamwari yababa vangu akazondiona ndava kuda kusvika kuMbare akandipinza mumota, but benzi riya rakabva radzoka rikauya pamba patairoja richiti ndipei munhu wangu ndewangu. Rakazorohwa rikatiza, but from there on ndakatanga kuita problem yekunyara nekutya vasikana. Ndakatombosoterwa umwe musikana aigara kuGlenora Sea. Musikana uyu aitoziva kuti ndinomuda, but pandakaenda kunomuona rurimi rwangu rwakaita sekunge rwainge rwanamira. Ndakatadza kana kutaura naye kusvika musikana uyu azodzokera mumba mavo akatotsamwa. Kubva ipapo I never proposed to any girl. Ndikazama kuproposa kumunhukadzi ndinotanga kunzwa dzungu zvekutopererwa nemweya, zvekuti kana musikana wacho anobva atorohwa nehana kuti ko chii chiri kuda kuitika. Ndikada kuproposa ndinoita asthma attack zvekuti ndinopedzisira ndava kunyara ndobva ndaregedza kuproposa. So there was another girl wandakasangana naye muno muSouth Africa. I told her kuti ndizvo zviri kuitika pandiri. Ndainge ndichingomuudzawo sefriend yangu. Iye akabva ati anoda kundidata, but takangoita ndofunga 4 days, then one day akangomuka akandisendera mapictures akati ona zvandaita. Ainge akazvimba face yese kuita sekunge munhu akarohwa, achiita sekunge arumwa nemago. Ndakaenda naye kuclinic, but vakatomboramba vachiti ndini ndainge ndamurova, but thank God akazorapwa. Mukoma, kana ndikatanga kukuudzai zvandinosangana nazvo munoti zvimwe kuda imovie, asi ndiri kutsvaga help kune vanoziva kuti zvakaitika ndiri mukomana wechidiki ndizvo here zviri kukonzeresa maproblems awa. I also forgot kuti pandakavhundutsirwa nebenzi racho ndakabatanidza bhora nechimwe chidhende, saka benzi iri rakandimhanyisa richiti dzosa t-shirt yangu. Saka pandakasvika kumba mama vakandibvunza kuti hauna here chawatorera benzi iri. Ini nekutya ndikati hapana, but ndakazoti ndichibva kuchikoro ndikaona zvikutu zvepamba patairoja zvichitambisa chit-shirt chiya chebenzi riya.
ini ndikabva ndachitora ndikanochikanda musi wechitengi. So nashi iyi ndiyo stori yeupenyu hwangu, ndiyo yanga iri nyaya yahaidhi. Hanzi takamhanyiswa nebenzi, saka kuti achiwana zvava kunetsa. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii mukoma nashi, ndinokumbira advice kuti ndozvifambisa sei. Ini ndakaita miscarriage, ini ndinoshanda kumayard from Monday to Saturday. Murume wangu anoita zvemapart time, saka ini kuti ndikwanise kubata nguva dzepabasa ndinobuda pamba 5 am nekuti murungu wangu anobuda na 5:30 am. Asi murume wangu anoramba kundiperekedza, kunyangwe Pandaiva nepamuviri aingoramba kundiperekedza. Dzimwe nguva ndaibuda mumba kunze kwakasviba, asi murume wangu aingoignora osara hake mumba. Murume wangu akatomboudzwa nevamwe madzimai kuti madzibaba, ndaona mudzimai wenyu abatwa nembavha, vobva vamukidnepa, vozoti vanoda mari, asi mari yavanenge vachida inenge yakawandisa kuti vakwanise kumusunungura, asi mari iyoyo muchaishaya. Izvi zvichakonzeresa kufa kwemudzimai wenyu. Asi murume wangu akafunga kuti ini ndainge ndaita dhiri namadzimai ivavo, ndakazotanga kuita problem high blood pressure. Zvadaro murungu wangu akazoti chimbonozorora kumba nekuti wanyanya kurwara. Tikaenda kuZimbabwe, but ndichisvika kumusha murume wangu aingoramba kundibatsira mabasa epamba apa ndichirwara. Ndakati ndichirwara kudaro, murume wangu akabva atoenda hake kungundu. Apa ini ndairwara zvisingaiti, ndakazoita bayo ndikaenda kune vamwe madzimai, asi madzimai ava havana havo kuda kundiudza kuti mwana wangu ainge atofira mudumbu nekuti vaiona situation yangu. Ndakazoti ndichisvika kumba ndikatanga kurwadziwa, ndakachema zvikabva zvanzwikwa nevamwe mai vepanext. Mai ava vakazowana ndakarara pafloor ndichitogomera mwana. Murume wangu akazofonerwa ari kungundu akanzi kuno mudzimai wenyu aita miscarriage, mwana abuda akafa. Hama dzangu dzakauya vachida kunzwisisa kuti chii chainge chaitika, asi murume wangu akabva atoramwa kana sadza. Mangwana makuseni kunyangwe paakakwaziswa natsano, hanzvadzi yangu akangova ignore. Saka hama dzangu dzakati dzaona kuti ndiyo situation yaivapo, vakabva vangooneka. Asi hama dzangu dzaenda, vamwene vangu vakabva vatotsamwa kuti ko wakaudzirei hama dzako. Ini ndakavati nhai mama, kodai ndakafa. Ivo vakabva vati isu taizongovaudza, takazodzoka hedu kuno kuSouth, but nekuda kwenhamo ndakadzokera kubasa. Dambudziko rangu rava rekuti murume wangu munhu anosarudza mabasa. Dzimwe nguva akawana peace job re150 rands anoramba obva ati ini ndinoda re200 rands. Dzimwe nguva anokwanisa kufonerwa neshamwari dzake kuti uya kuno kwamuka peace job, iye anobva ati ndiri kushanda, asi iye anenge akagara hake. Mumba mangu chaimo mungori muground, hamuna kana kitchen unit, nenhau yekuti ndini ndinoita zvese kubva kuchikafu, mafees evana nemushandi watiinaye kuZimbabwe. Ndakatombozama kumukumbirira kumurungu wangu kuti ashande, asi iye akaramba, akangoti ndakaneta. Macousins, ndinokumbirawo kubvunza kuti kwenyuwo zviriko here izvi? Kana zviriko, situation yakadai vasikana ndoitawo sei, nekuti ini ndazosvika pakuremerwa. Ndiyo yanga iri nyaya yava hanzvadzi vedu ava. This sister of ours ndivo vakashare voice note nesu nezuro paya vaitaura kuti vakamborwara zvisingaiti, vachiti vakazoona munhu achiita kunge aibuda mubhaibheri ouya ovadzipa. So ndivo zvakare vatipa nyaya yatabva mukuverenga. Zvekare kune umwe one of our listeners ari pano paYouTube, iye akati kuFacebook andiko, saka ndaposta nyaya yake 1 hour ago, and I'm very happy kuti mucomment section I can see kuti tinokwanisa kuwana a quick resolution. Nyaya yake yanga yakadai, hanzi ndiri mudzimai ane makore 42 ekuberekwa, ndiri kutsvakawo baba vangu, ndatambura, ndakapedzisira kuvaona kuma 80s vaisevenza muHarare vari cook kuvarungu. Baba vangu vainzi Simon oro Sainet Matope, ndozvaitaurwa naamai vangu kuti ndiro zita ravo. Vakasangana nababa vangu kumangura kwavaimbosevenza vari cook. Zvekare varungu vakazotama vakaenda navo kuHarare. Ndatambura veduwe, zvakangooma kukura kusvika pandava nhasi uno usingazivi hama kana mutupo wako.
asi baba vangu ndakanzwa sevakashaika pazviziviso zverufu kuma90s, asi chandiri kungoda kuti ndizivewo vana vavo kana hama dzavo. Hapana hangu chandinoda kwavari asi kungoziva dzinza rangu, ndatenda. So hama dzaSimon kana kuti Signet Matope, kana makateerera, ndinokumbirawo kuti uyai kuinbox kwangu titaurirane ndikwanise kukusanganisai nehama yenyu iyi. But I'm very happy kuti already kuFacebook comment section we are getting somewhere. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, hi Nashi, please post for me as Heidi. Ini ndiri mukadzi ane 29 years. I am married. Confession yangu nde iyi. Ini I stay with my husband mukomboni yepabasa. Murume wangu anoshanda sa security guard kune imwe company, saka tinogara mukomboni. Mukomanashi, mukomboni matinogara mune about dzimba 100. Padzimba 100 idzi imba yega yega ine munhurume hapana yandisina kupinda ndichidanana nevarume vemukomboni umu. Vamwe vane vakadzi, vamwe havana, vese ndinongotora. But murume wangu haana kana chaanoziva kana kufungira, because ndinogona kungobuda mumba 2 minutes ndikatonopedza masports muchigarden chiri kuseri kwerumu yedu. Chero mutoilet ndinotoita yandinoita wandinenge ndaita naye, pakashaya aona kuti chii chiri kuitika. Mwedzi uchipera ekokeshi yangu inenge yakazara mari inotopfuura iyo inotambirwa nemurume wangu. Vanhu vese ava vanenge vachindiisira mari, asi dambudziko I'm not using any protection because mushonga wandakatemerwa kuzasi kwangu unotoda pasina dziviriro, so that munhu anoramba achidzoka. Handina hangu help yandiri kuda, but ndangoti ndisheyewo secret yangu nevamwe. Ndiyo yanga iri confession ya Heidi. Vadiwa vateereri, if you were wondering kuti ko why nasi pama confessions tatanga nekuplaya video remuchechi, it's because nezuro ndaka receive imwe confession kubva kune vamwe vahanzvadzi vachirondedzera zvakaitika mukati mekurarama kwavo before she got her deliverance. Saka let me play the voice note for you. Mkumanashe makadi yenyu musachinje yenyu voice and now kubasa nasho nyangu vanhu vakandiziva zvavo, because I think nyaya ika ameno kana even vakaziva vaukama hangu handina basa nazvo. Ndifunga panga pachitaura mukoma wangu achitaura kuFacebook pamusoro pefamily yavo zvandibata, vanhu vangara zvirambe havo, but zvinhu zvinoitika muupenyu. Inini kukura kwandakaita takazvarwa 3-4. Saka amai vangu nababa vangu, baba vangu vari musoja, then baba vangu vakaroora, vangu vakapedza zvese majasi. Saka isusu pakukura kwatakaita, amai vangu muna 1990 ndandatova grade 1. Saka grade 1 kudaro nyaya yakaitika ndekuti amai vangu vakasvitakura muna 1990. Saka nhumbu yavo yakaita overdue. Saka vadarikidza ndipo vakanga vairwara. Saka vachirwara kudaro takaenda kumba kwana sekuru. Saka taenda kumba kwana sekuru, tasvikako vakatanga kurapisa amai vangu kuzosvika vazonosunungura kumusha kwani kwamai vakasunungukira ikoko. Saka vakazosununga muna December, nhumbu yaita overdue. Saka zvakazoitika tako kumushoko vasununguka, baba vangu vakazoe vachiti chini ndikuda mhuri yangu. Saka baba vangu vati ndikuda mhuri yangu, ana sekuru vangu vakaita sei vakaramba, ndobva vadzinga baba vangu. Amai vangu havana gupurira vakaita sei ravakapiwa. Saka takatanga kurarama mumusha mana asekuru. Saka zvakaitika mukati memusha mana asekuru vaitifudzisa mombe, tairima minda yavo, asi tasingabvumidzwa kudya chibage chemumunda. Chadonha nemuchenje ndo chibage chataipiwa ichocho. Kana pasinawo chadonha nemuchenje, hapana chibage chakaita sei chataidya. Saka mukugara kwatikaita mukati memusha mana asekuru, tanga tisingatengerwe hembe. Baba vangu vaita kauya nehembe vaidzingwa, vachinzi vana ivavo tinoita setinovaendesa kuchikoro. Kana baba vedu vasipo zvaitaurwa nzimu, amusi vana vemumusha muno ndo zvataitwa. Asi mombe dzavo taifudza kuchinaya kuchidi taenda tise 3-4 tichienda nofudza mombe. Ndam grade 4, I think pamusha apa vane zvavakazoita pamusha apa. Saka pamusha apa manjika
nefunga vakanoromba. Saka mutemo taipiwa pamusha apa kuuya kwakaita mushonga uyu. Isusu tairaramba maambuya amai vamai vangu. Taiwaridza bonde redu pasi torera namai vedu tese tiri 4 ipapo. Saka pakati peufo hwawo ini ndindaitera mai vangu pakurara koya munin'ina wangu koya imwe brother yangu kozoya imwe diki yacho. Saka pavakatora zvavakatora ndakatanga kutsva mbomo light driver pasi pembedha wambuya vangu richinorova pamadziro. Ndikarara usiku hwese ndichitema ndiri kutsva vanhu vobatidza light zvaibva zvaita sezvadisappear. Tikarara again ndotanga kutsva ndikatanga kurwara. Ndakatanga kuita flu isingaite yekuti ndaiti ndikanoadmitwa muhospital ndaitobayiwa mainjection kumusha kwamai vangu. Takagara tiri mukati meunhapwa. Baba vangu akadzoka akati ndiri kuda vana vangu tuma hanzva dzamai vangu kunzi varovei vabve panapa vachiramba nesu. Saka ina handaizoti amai vangu pandakasunungukwa inini muna 1982 ndakarumburwa ndine 9 months ndokuti amai vangu vakarwara hanzi musoro kuita kunge kupenga like. Saka hanzi varwara amai vangu vakabva vati pakuvarapisa zvikanzi ngativabvise chibereko vaida kuti ini ndizvarwe ndiri 1. Saka chibereko tovabvisa semunhu akanga akarurwa vakati anoudza murume wake ndobva varegedza kuita sei kubvisa chibereko. Saka takazogara tazvarwa 3-4 kudaro kusvika ndisvike grade 7 ndairohwa. Paitika zvakasiyana siyana pamba apa. Ndairohwa ndarohwa paya then ndonzi ndomborariswa panze kusvika ndazoda kucommita suicide. Saka ndakazoti baba vangu vanyora tsamba ndobva ndatiza ndaenda umba kwavaita sei kwavaigara. Ndagarawo tanga kugara. Saka pandakatiza ndichisvika umba kwababa vangu kumusha kwedu kuinyanga ndakatanga kudonha. Ndigodonha ndaitsva zvokuti ndakagara mumba ndikitobvisa kusara nevhesi kubvisa hembe dzese. Saka vekumusha kwababa vangu vagotanga kuti chivanhu ndaigona kuti ndikatongoenda kuchikoro musha kwababa vangu ndaidzoka ndakatakurwa ndichikarara ndichitsva ndozarirwa ndodonha. Baba vangu pavakatanga kupinda Johan Masowe vakanga vatsikwa nemota vakunzi vaende kuDRC varohwa nemota paflyover paHigh Glen vasaidzirwa nebenzi. Saka vakatanga kupinda Johan Masowe. Saka vakatanga kupinda Johan Masowe ndipo vakazoprofita kunzi mwana wako ari kuita sei ari kurwara ngauye kunoko hausi mudzimu ndokutorwa ukaitwa nemweya mutsvene asi pane mweya uri kuita sei uri kumurwisa. Saka ndaiti ini ndikarwara sisita yangu ita sei iwo rwara zvichidaro asi takachengetwa panguva yekusvika ndipedze form 4 yangu kuzosvika ndava nemurume baba wevana vangu. Ndazova nababa wevana vangu asi pandaida kurohwa nemukomana wekutanga. Mukomana wekutanga akangondiramba nenyaya yekuzarirwa chirwere rutya chaunorwara. Back ndiri form 2 ndakambodana nomwe mukomana iye akangofa achizvisungirira. Paingoitika imwe misbehaving yandaingoita so yakanga isinganzwisisike. Saka zvapera kudaro paya ndobva mumba mababa vangu apa tete vangu vakanga vakafa vaita zvechipfambi vachiterana nechine mabhasi. Saka tazogara baba vangu vakashayika tete vangu vakashayika. Vapedza vamwe tete vangu vakangofa zvichinzi ikensa musoro vaumbuka bvudzi rese rikaita sei rikapera. Saka zvazopera kudaro fast forward ndiri kumusha kwemurume wangu. Pakatanga kuitika maskanda wakawanda but chimwe chakatanga kuitika ndechekudaiwo vaida kundiurayira vana vabata nenyengerekedzi. Ndobva ndaitanga ndabudirwa nemudzimu. Ndabudirwa kudaro munhu wacho akanga abata mwana wangu nenyengerekedzi tikarwisana. Saka ndakazoenda musha kwedu uchinzi mudzimu pamwana wangu wechi2 that was 2007. Ndaenda musha kwedu uchinzi mudzimu paya ndainzwa voice richitaura. Saka richitaura kudaro voice rasi pekutanga rakambotaura kuti hanzi ndiri mbuya amanguruve. Saka ndakashaya kuti mbuya amanguruve ndevapi nokuti nedzinza rangu ndasikanyatsorizwa nenyota takurira kwaamai. Tazodaro paya tikanetsana naamwene vangu paya ndokudzokwa ndaitwa nevanhu kunzi ndakavaudza kuti ukangobata futi vana vangu ndiri kukuuraya. Asi nyakubata vana uya akaita sei akafirwa nevana vake vese. Wangu akabva ararama. Handisi zvakaitika because ndakangosvika kumuprofita akandiudza kuti ita minamato iyi ndomaitikira zvakaita. Saka zvapera kudaro paya ndakazoenda kumusha kwedu wanzi mudzimu. Ndasvika kumusha kuya ndatoperekedzwa paya semunhu wekudzinza guru. Ndasvika kuya zvikanzi mudzimu vanhu vakutanga kurwira mudzimu yena hapana chandi kuziva kuti chivanhu handichizive handambokura ndichita sei ndichiziva zvechivanhu. Saka ndasvika kumusha kuya ndobva vanhu vatanga kurwira mudzimu uya asi pakazogadzirwa. Vamwe sekuru vangu vaida kugadzira bva varamba nengundu
asi varamba nengunde yacho. Chandoziva ndechekuti sekuru ava pandakangobva ikoko vakasara vachifa vachinzi vakatanga kuita maduzo vachitaura kuti ndoda kunogadzira chivanhu chemusha wedu. Saka zvapera kudaro paya ndobva ndaita sei ndadzoka kumusha kwemurume wangu, bva ndasvika ndichinzi imba yakatsva. Amwene wangu bva ungotswa nevanhu unzi musabate mwana wevanhu. Apo mukoma aunya kubata vana nenyengerekedzi ndobva auya achizokumbira ruregerero. Saka zvapera kudaro ndakagara kusvika ndazobuda mumusha mavo. Ndabuda mumusha mavo paya ndikauya kuno kuSouth Africa. Ndasvika kuno kuSouth Africa asi matambudziko haana kupera, kungorwisana. Ndikaenda kuchivanhu vanoti une mudzimu, ndikaenda kumapostori vanotaura kuti wakagadzwa ngozi zvakasiyana siyana, asi voice rinotaura rikasi hariregedze, rotaura munzeve, musoro, musana, everywhere. Ndakamboedza kugadzirisa zvemanjuso, ndikaedza kudii whatever, asi zvese zvakaita se zvakaramba. Ndikazosvika pane imwe point yekuti ndichingonobvapo gore rino riri muna April, ndakabva ndadonha ndikarovera ndikakuvara zvokuti kupinda muhospital. Chinosvika kubasa ndobva mwana womurungu aita sei achikuka ruoko. Zvakandinetsa. Ndobva ndazoenda kuchechi. Ndasvika kuchechi ndobva ndatanga kunamatwa at least uku ndatova stable, ndokuchechi kwanichiri nanhasi. Saka kuchechi ndakatanga kuenda kuchechi. Ndaenda kuchechi zvimwe zvese zvekutomendwa zvichipera bit by bit. Saka nyaya iripo ndeyekudayo mukomana ashe mwana wangu ndakanetsana nababa wacho ndichimiti ko iwe sei usingadi kuita sei kundipa divorce, nekuti iye anga ine mukadzi wokutanga akangofa. Apa ina hadi undipa divorce asana umwe mukadzi kuZimbabwe. Apa vakanditi mumusha medu achiita sei hatichakuda. Saka vata hatichakuda mumusha medu. Ndakabva zvangu, ndakabva last vakasondiramba 2015 vandakaita mwana wandinaye kuno kuyo wechi3. Tichingopedza kutukana baba wacho mwana ndobva ndarota Prophet Magai vachinditi usiku neroti mwana akazvimba dumbu vachimunamatira. Vanhu bva vangotanga kungoita madreams kuti taona mwana mubhazi, nini chitorotawo. Pasina nguva last week Tuesday nichibva kubasa, mwana ndobva arohwa nemota paya. But Mwari vakaita munana. Chandoziva ndechekuti ndakasvika kuhospital ndaifuma pamwe akapwanywa makumbo, haana. Tichienda kuX-ray vaoneka kuti akakuvara ngerekini inonzi collarbone neruoko. But patakadzoka kuhospital tarara, ndichitoudzwa nevekwa ari pamaovasiya ari muno muCape Town vanoenda mapartners anonzi TB Joshua, vakati vanga vasingadi mwana, vanga vachitoda neiwe futi iwewe. Posi tatatukana nababa wacho ndichimudza kuti ndipe divorce, achiramba achinditi haundiudze zvekuita sei zvokuita. Saka mwana ipapo ndobva atorwa nemota. Saka ndabva paya ndobva ndanamatirwa nabrother vaya manheru. Zvakandishamisa wristband yakwaProphet Magai ndakazoona yamuruoko rwemwana asina ndambomuisa. Saka pamwana ari kurikavha. But nyaya iripo manje ndeyekuti zvese zvomanjusu zvakuita sei zvakupera, zvese zvemavoices zviri kuenda down. Saka apa mukomana ashe andisi kuti ndinosvitaura ndichiti chikuti ndinyatsozva kuti spirit yacho irudzwai, asi pakumanifesta pane pachibuda zvekumusha kwani kwemurume. Basi kumaprofita ndaingodzwa kunzi kumusha kwemurume nekumusha kwengerekeni kwawakazvarwa nekumusha kwamai vako. So ndembo ndikaenda kudeliverance ndichidzoka ndairota nyoka hombe kumusha kwamai vangu, dzemarine spirit dziri murumu munorara amai vangu nengerekeni dzirimo murumu, kana kuti ndichiona kana ndichiswima. Saka aya matambudziko aya hatinambobvira ndamboita anything in my life, handinambobvira ndamboita. Ipapo ndaitoda kutocelebrate birthday rangu, pazvaita manyama amire nerongo. Saka vanhu vangazvirambe hawo, asi kurinamata handiregedzi, nekuti ndikuona kuti kuchechi kwandiri kuendaka Mwari vari kuti kunenge kuritori nani, kuri kutondibatsira. Vanhu vangazvirambe, urombwa uriko. Nekuti pamwe ndakatombodelivharwa nevamwe vanonzi Apostle Katomba. Ndikasvika mbuya vangu amai vangu muromo uri pasaidi apa negumbo, asi zvaitika ndiri kuHarare. 2015 chaiyo ndikatorota ndakamira pamberi peguva mumusha memurume wangu. Pandakangopepuka ndichimutsa hope idzo dzakati hope dzechando. Pandakazoenda kumaprofita vandoda kujamisa gomba, ndichingonojamiswa gomba paya, amwene wangu akabva vafa gore iroro vachiwira mugomba iroro. Saka vanhu vangazvirambe zvavo, but uroyi huriko. Tinenge tisingauoni nekuti tiri tikablindwa, but uroyi huriko.
saka ndo yandingati ndo nyaya yangu ndati ndizvitaure nekuti zvanga zvakandibata mumwoyo mangu. Plus maseries ekurepwa ndiri form 1 kubatwa kurepwa nemunhu wemuraina. They never said anything kumusha kwamai vangu. Ndichida kurepwa vakatiendesa kusango vachitituma nemwana wehanzvadzi yavo nguva yekusina kana mafoni kuma 19 something unze nemunomira pakati pesango apa misha iri kure. Akuburitsa bepa reprotection rekuti andibate chibharo ndikatiza. Mukomana wemombe akapotsa andibata futi muimba iyoyo. Apa pamba apa painzi pabudwe nechitina pabudwe nemoto. That same 2015 yoyo pachifa amwene vangu ndichirota ndichirwa futi nasekuru hanzvadzi yamai vangu ndichitiza vachindipfura nemuseve asi akazongorohwa pamotorbike. Saka vanhu ka ndokuda kungosimbisa kune munhu ane masituation ekuti mungazvirambe henyu but zviriko. Ini ndakatombochekwa sari ende ndotoona kuti jambwa rese ndosari iroro zvaitaurwa nagogo. Saka umwe munhu nyange ukashungurudzika seusara semwari usara setariro. Mwari variko rambai muchingonamata pani panguva yekuti vanongozvigumisa. Vadiwa vateereri, iyi ndio yanga iri confession yaHaidhi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.